Right tiba tatongosvika panapa pana Stallion titongoenda muchangosvika King. Chokutanga mask up sanitize. Zita rekuzvara ndonzi kudzana. Kona akusarizive rezita iri anofanirwa kutoziva. Awanda vakuziva. Rekuimba Enzo Aisha. Yeah man. But musati maniziva ndinzi Enzo Aisha ndine nguva mukoma changa. Ngwe. Akabvunza mukoma wangu anokudza ndakapiwa zita rekunzi Ja Enzo. Akasaina paper reconquering, that was 2015. Na mukoma wangu aripo vangatoti mawitness. Sauro ndiye munhu akanzwa kuti mufana wangu yekuuniversity uri kunzi uende nababa wako ndiri kuzviziva uri munin'ina wangu asi iwewe chandiri kuona mawe magitari shinga mufana wangu nguva yako inosvika nhasi mese makundiziva saka chizivei kuti zvinhu zvakadaro zvakandiumbiridza zvakandishingisa munhu akazvikonzeresa achinzi asisipo nhasi zvinoreva kuti ndiri kurwadziwa mukati memwoyo matorerwa muimbi wenyu ndatorerwa mukoma kwedu kumangoma Sauro ndimambo akagonera tese ndemunhu aimba nemwoyo taungana tese nhasi tauya pano kuti titi aiwa Sauro famba zvakanaka uzorere murugare ndonzi redu tese kwenteza hapana malast moments here tirakunzwa malast moments amene pamukapedzisira kuonana kana patikapedzisira kuona ndakauya panapa kuti namukoma taifana kuti tigadzirawo chinhu chedu sezvo vari mukoma wakandisimbisa saka ndakatouya panapa nemhuri yangu ndakauya panapa nemidzimai yangu ndakauya panapa nemwana wangu nevanina wangu. That was the last time andaitoziva kuti kuonekana namukoma makuru wani Sauro malines tada malines ipapapo malines ekuperekedza makuru wani hatishayi kuramba kudaira ndichimudana iyo ndiyo nguva inorovana totozongotambira kuti hapana kwatongova kumberi kwatichasangana komanje zvanga tisina kuonekana maviri matatu ekumboudzana nguva yekuzorora painokwana hanzi nyama nemweya zvichapesana tashota nemisodzi matama tashota